Ipo sekulu. Takanaka iwo mangawa na sekulu wakauya pano iwo mangawa na zvaremo. Ndikaita dare renyu ndikakuti endai munotora matipinda na ngwemba vauye pano. Iwewe zvekare andina kukwanisa kukuudza kuti uri muroyi. Asi uri muroyi ndakakuti enda unotora vamwe vako. Vauye pano ndakutikudza nhasi kuti iwewe uri muroyi, iwewe na ngwemba. Wanzwa Ngwemba mano wako wewe. Hanzi ngwemba ndiani wako? Ngwemba ndi sekulu. Aroboni. Hanzi ari kupi ngwemba? Ndipo bana. Iwe ngwemba. Iwe sekulu. Sekulu isusu tikufunga kuti panapa isusu tauya kuti mutibatsire dambudziko tina. Izvo zvokunangana izvo Nakuna kufudzira Ava mungumafana ndikucheza na vantu ava. Hanzi muri kunzwa ere mashoko atiri kutaura nevanhu vari mudarira? Munyama wachita. Munyama wavaita vazukuru ava. Lero ndikupasana mwana wepanze pano ndibe kabisa. Hanzi nhasi ndiri kupasana pano panze hatina secret. Pansoro sekulu. Ndikuda kubvunzawo kuti kuhwara kwandikuita inini na muzukuru wangu mwana watete. Kutaura kuti ningina wangu na sekulu ali pamwe chete pamabasa aya kuti ita kuti wakatikita. Inda ndo ana mangawa na wewe basi. Mangawa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Apa nambare vangani kati ndifuna kupita pasi na nkhani. Ine nabora pasi pamadzi katenga mankhwara. Mankhwara nabora nayo radio ya Zimbabwe kuti ndisapatiza ntchito kwa imwe muna vuto. Ndakabvira kare ndichitaura kuti vazukuru vangu nyararai. Ndichakunyaradzai nhamo nematambudziko enyu. Nguva kana yakwana ndichaenda kumatare kwangu ndonokutorerai mishonga. Iko zvino ndakaenda kumatare pazorora manga makazorora. Ndakanofukunura pasi pemvura. Ndakanoita chamunyurududu ndakauya nemishonga inopisa. Kani ndaita ngati ndikulota kana ndikudziwa kuti panizavula pana yangu azabwera na miyezo. Ndaita sendaifemerwa kuti nditsvake mishonga yangu yemhando yekupedzisira. Zvaita sendaifemerwa kuti pano musi wandichavhura pachaya vanhu vachaita kuva nemuyedzo. Chabwino. Apa ndinofana nambara ndinamva mukudumukira kuti ate mangawa. Ngabora. Ndambotaura kuti pano pane vana vakabva pano tichivabatsira kubvira anonzi mangawa nazvaremwa ngavauya apa tona. Bwana mrudani kwa basi. Makati yenyu akukuru. Mrudani umoi. Makati kumusha. Kumusha kuri aita mbenu museko no. Apa ikaniani funa ndizoti imwe. Apa kana muita kuirana wa mukatizana. Chekutanga ndechekuti ndinoziva kuti nhau yenyu vazukuru yakupai kuti muuye pano mukati mematare angu.
matambudziko amusangana nawo paupenyu, matambudziko ekunzwa kutsva mumuviri menyu, kusarora vazukuru, matambudziko amuri kusangana nayo, kufa kwomunhu anonzi mabvuto. Nekudaro ndisati ndaenderera mberi, ndinoda kuziva kuti kuuya kwamaita pano mauya zvekuwirirana here kana kuti aiyo muri kumanikidzana. Tamusole sekulu akakuwirirana akalipo pashoma. Takabva panapa makati pakubatsira pashoma takasvika namwanga anobonzwa kutsva. Takasvika ndakavapa mishonga akanoshandisa. Saka vashandisa kudaro ndabva ndaudza sekuru nameguru kuti sisi kuti takafamba kusoro kukumbira kuti tikwanise kuenda pabodzi kuti tikwanise kubatsiriwa tione chii chingaidzomboitika. Saka ameguru pandakavaudza nyaya akatanga kuti popota kuti handifambire nyaya dzakapusa dzakadaro. Aipopota ndi ameguru. Ameguru api? Akasara hana kutouya vatoramba kuuya. Apa ndikangana yani ifuna ndikonzeri kudhadhi azikudzomana pazvindi rapasha ndabwera gano kuti abwera. Nhau iyoyo vazukuru tinozoitaura yewa vasina kuuya ava, asi mimi pamakauya pano ndakati ndinoda munhu anonzi Ngwemba auye pano kumatare. Auya here Ngwemba? Sekuru taya nawo. Arikoni Ngwemba? Ngwemba ndobaba? Maso ngati mporoporo. Ine zanichita ndikaona fiti ndiyamba ndati gogo ukalipe. Hai zvandinoita ini ndakaona ndiwo indotanga mutuka unasobvumbuka kwazvo. Mamba, Wanzwa here muzukuru? bora mako. Hai nasekuru.
Hapa yule ambaye umeona anaamua Basa ananga tabwera hapa sende yangana mangawa. Iye ndipe kuleo diwenda kupata ofisi. Simu raisi huko. Dale waliyo ndo kwani mkatenga nzako. Iye ndipe kumuza iye kupita ndugudu. Kuti ile tipite huko. Wamba fara. Terereza ye vazukuru. Nawe ilipo vazukuru vakagara. Dare ravo nderekuti vane matambudziko ekuti vanonzwa kutsva. Tine mwana anonzi Kumbukani neanonzi Chanda. Vane matambudziko ekunzwa kutsva mumiviri mavo zvakanyanyisa. Kumbukani bwana. Kumbukani ndeuka. Ramza banja. Sunza roko. Kondacha. Anonzi Chanda ndeupi? Chanda anonzwa kutsva kusvika zvakumsvisa pakurasika njera akuita kakupera. Chanda rubona. Chanda ndeusi. Iwe ramsa mutu mani. Chanda. Sunza roko. Ine ndira kurosa. Tamona Azina sekuru ndita kuroya ere. Ramusa ngope tiyanganane pora. Kufura yangana kudzuru ndakara kwa Sei unotarisa kumusoro. Kudenga. Tarisa kuno kuna sekuru. O mangawa ruboni. Hai mangawa ndeupi? Ndiripo sekuru. Zvakanaka. Iwe mangawa na sekuru wakauya pano iwe mangawa nazvaremwe. Ndikaita dare renyu ndikakuti endai munotora Matipinda naNgwemba vauye pano. Iwewe zvekare handina kukwanisa kukuudza kuti uri muroyi. Asi uri muroyi ndakakuti enda unotora vamwe vako. Vauye pano ndakutikudza nhasi kuti iwewe uri muroyi. Iwewe naNgwemba. Wanzwa Ngwemba mano wako wewe. Hanzi Ngwemba ndiani wako? Ngwemba ndi sekuru. Aruboni. Hanzi ari kupi Ngwemba? Iwe Ngwemba. Iwe Ngwemba. Matipinda mbano wako. Hanzi Matipinda ndiani wako? Mwana. Uyu mbano wako. Hanzi ko uyu mangawa chicha. Iwe. Ima zokusanduka midia ino tufuna kusanduka usiku wangu. Hanzi mbomira kusanduka masikati anoda kuti usanduke usiku usakochekere makumbo. Ndakufanika miendo. Hanzi usakumanike makumbo. Amsore sekuru. Sekuru isusu tikufunga kuti panapa isusu tauya kuti mutibatsire dambudziko tina izvo zvokunangana izvo Mamsore vazukuru chipeo nzeve. Ava mumba fana ndikucheza na watu. Hanzi muri kunzwa ere mashoko atiri kutaura nevanhu vari mudarira. Mnyama wachita. Munyama wavaita vazukuru ava. Lero ndikupasana mwana wapanze pano ndibe kabisa. Hanzi nhasi ndiri kupazana pano panze hatina secret. Ndiri kushandisa pano panze ndiri kupazana hatina secret. Apatiwa lero apatiwa. Hanzi abatwa nhasi abatwa. Ndicho. Hanzi mbomira Ndiyo ngoroso ndicho. iwe mjaidi ukampata dumbu ndizvo ere? Apatiwa. Hanzi abatwa. Pansoro sekuru. Ndikuda kubvunzawo kuti kuhwara kwandikiita inini na muzukuru wangu mwana watete. Kutaura kuti ningina wangu na sekuru ali pamwe chete pamabasa aya kuti ita yakufa katikita. Inda ndo ana mangawa na wewe baki. Mangawa. Hey!
mwikwanise. Sekulu madena mwikwanise. Sekulu madena mwikwanise sekulu. Iyo madena mwikwanise. Iya muizimule. Iya muizimule. Indo ka asa izimule. Madena mwikwanise. Apa iwe mira urikuti mira urikuti asingakwanise ndisekulu kuti mkoma wako. Yo asekulu asikwanisa. Ndakwaonesa sekulu. Urikuti Onesa pana apa. sekulu mwana mdiki. Sekulu kuonesa sekulu. Ndaribati sekulu kwana so. Kwanza so. Nakuona hizo. Vamwe vanoti panoda kuita kuweterwa pafave pane kupadhotera panoita pakukutu. Ndikumva sekuita kuti apanyere paome sekulu. Apanyere. Shuwa. Ndatambula sekulu. Ukamucha hiyo. Mazukuru. Muri kuona nhau iri kuitika kai vazukuru. Ina ndinyara rinu mimba. Hanzi ini handite secret kana chizevezeve. Namba leo ndikatimbaita masora mukapatiwa na lero makwara alikaki sipeja jifungwe. Ndambotaura ndikati nhasi muchivhura girazi rangu mishonga yangu ine hasha vamwe makabatwa nhasi munoita munyama pano. Mangawa. Mangawa. Iwe ndikira nakusizima mwana wako pora. Dzikama kwete kuti paparikire. Umokora. Wazvinzwa here? Wewe ukasha mwiko wako nao pano pamba pa nyumba. Hanzi iwe kuratidza ukasha iwe kuratidza kuti une hasha chaizvo kuzviita kumusha kwako kwete pano. Ine ndakuchamera. Ndakushedza here kuve pana. Sekulu amunandisedza somaitisa sekulu dakudai. Mirai ndikudaire. Mire nditaulewo. Ndakuti pakuita. Hana sekulu aunduze zvekuita pano pamatari panga. Iwe kwamba. Iwe Ngwemba. Una makanda kupata na kana ofisi. Hanzi une nharo here ndakubata ninawe uroi. Mandibata zvangu asi ndiri kudya zvangu. Ha? Kudya zvangu handisi kudya zvemunhu. Hanzi utaurise ndoda kunzwisisa nyaya yako yokutaura. Ndati une nharo here ndakubata uroi. Nharo handina zvangu zvinobvuma. Kubvuma kwandiri kuita zvekuti inini ndakagadzirawo zvinhu zvangu zvandinazvo. Asi pavana ava kuwara kwakuita vari kuzvikuwadzisa vega. Kuno zvinhu zvangu zvandakambogadzirisa pamumba pangu. Ndabva kugadzirisa zvinhu izvo zvandakakudza kuti mombe dzangu dzimusabata. Taurisa zvatinonzwa muzukuru. Mombe dzangu dzimusabata kuti mudye mukaka. Vana vakaita nharo vazukuru. Mombe yangu inini yatina ndegamiri yangu aidyiwe mukaka. Mombe yako ungavauze mombe yako aidyiwe mukaka. Ndizvo zvandakataura izvi. Aiwa ukwese kumukaka tuzafika. Hanzi kwese kwako hakuna basa ndikutaura panhau yeuroi kuti ndiwe kuroya vana ava. Uri kubvuma here kuti ndakubata kuti ndiwe kuroya vana ava. Ndinobvuma pakati pedare. Ukumanikidziwa ita. Hakuisi kumanikidziwa kana kuti kuita sei. But mwandibatawo inini ndinofunga zvavo. Ndinawo wangu nzima. Ndakazviona somaita adiki newangu nzima. Maita mudiki. Ine. Yokuti sekutasvaita vadiki newe. Abona cha kingdom. Ah, Ndifuna lini kupata. Ai, cha kingdom. Hanzi uyatifikirane. Usachumpisa.
Andu challenge asekuruta. Wa challenge asekuruta. Hapo bila refu. Kubira refu. Reka kurira. Wawe yaweka. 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 Reka kurira. Wawe yaweka.
nkhani munoona nawu kana tichitaura tinofanira kutaura nawu yedare sezvazviri ikana achitangana yaufiti iyi nawu yatiri kutaura panai nawu yeuroyi nawe kusanzeka kwete nawu yeuroyi wekutamba nawo vantu varapata makwara refridata ava vanhu ava vakaromba mishonga yakaipa chaiyo yekuroya zviro kwazvo mumbafara mazvinzwa here vazukuru so apa achokana kutava kuti tasvi mboleya mako tifuna kuona kuti iwe naine mkurundu uponi indikati ili gogogo mboleya makombo pano vazukuru ndambotaura kana ndati munoti kana indataura handiti zvanzi nasekuru vanhu avatanga ndione kundituka vachida kundiratidza masimba yavo emishonga yavo ndavapa nguva iko zvinovatiza uyo akatiza nemumwe akatiza mheno pavari panze apo asi ini ndavaratidza kuti munonoka sekuru anganofa ini munonoka sekuru ndemunobatsira sekuru nai munonoka sekuru ndivo vatanga vachituka sekuru panapa pawachichidzira sekuru wanga usingachimi saka chinyara wewe naini sirona bada nkurumbani sirona bada nkurumbani ngiringa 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 ndiani ndiani tasuna ngwemba mkuru ndiani tasuna ngwemba nkurumbani tasuna ngwemba nkuru ndiani tasuna ngwemba mkuru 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 ndiani ginga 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 itasu ginga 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 itasu tasuna ngwemba mkuru ndiani itasu tasuna ngwemba mkuru ndiani itasu tasuna ngwemba mkuru ndiani Ditasu ndiani Ditasu ndiani Ditasu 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 tasuna ngwemba mkuru ndiani Ditasu tasuna ngwemba mkuru ndiani Ditasu tasuna ngwemba mkuru ndiani Ditasu Ditasu tasuna ngwemba mkuru ndiani Ditasu tasuna ngwemba mkuru ndiani Ditasu ndoda kuti tidai zvazvo muna chimose madzonga pane chinhu chimwe chete chamakanganisa ini ndakukwachaira ini ndakukwashaira mudzimu wakuenda vasukuru sekuru makatisira dare rakadai sekuru tinokumbirisa sekuru tango yanji hanzi sei ndadaro mudzati ndikabwera hamunozviziva kuti kana indauya ndifuna kumari ndinoda kuputa apa pakambadaoma ngati matako hanzi ko zvino muromo wangu ukaoma kunge kumagaro kunoita mago yobvisa kepi yako hanzi hapana kana mbondipa foja pakamarama pakomba kambadaoma ngati matako tangolenyi vanafoja aina seru muromo wavo magaro kabwera ndifumari ayo chimomrekani hanzi bomsiya yakadaro bomrekani uyu ngwemba
Ngwemba ngwemba ngwemba zi. Ngwemba ngwemba zi. Ngwemba ngwemba zi. Tatu. Tatu. Pano ndauraya vantu vanyinji pano. Hanzi pano ndakauraya varoyi vakawanda ini. Ine ndireone pakamwa. Hanzi handitaure nemuromo, ndinokuratidza ine mabasa angu andinoita ipapo. Imo murira desi tedi yabwera pano yabwerera. Ai. Lero ndabwenda romari. Hanzi musacheme vazukuru kuti muroyi wedu azouya azotiza aiwa. Hanzi mhepo dzinogadzirwa nendi ndinomupa mhepo. Nakulira kuti afiti yabwerera yatawa. Ai. Bora yamako. Hanzi musacheme kuti muroyi auya atiza aiwa, musacheme vazukuru. Ini ndinozvigadzirisa zvese. Kunyangwa akauya akatiza hanzi kwandiri ndinosota. Yanganani uyu? Hanzi tarisai muone uyu anonzi Ngwemba. Ifiti zake. Hanzi ziroyi zviro kwazvo. Ona apa abwera adazvika nembo idzi nembo. Hanzi tarisai muone atoya panapa akazvicheka nyora yamushonga uwo. Kuti ndake kupatiyo. Hanzi iyo mishonga yao yazvicheka nyora azviisa hanzi auya azvicheka nyora aisa mushonga kuti asabata. Shira burakamutsi. Shira ari kupi? Shiri. Burakamutsi. Ona. Shiri yotibatiroka mudhara Ngwemba kasumuka. Hanzi tarisai muone atozvicheka nyora azviisa mushonga kuti asabatwe pano. Okuvhara funga. Hanzi mushonga wekuda kuvhara kusekuru atadze kumbata. Nyora kadzisa. Yangade bwera kuno. Iwe Robert hanzi yakuna. Hanzi tarisa muone inyora dzazicheka yaisa mushonga webreak. Nawe kutsvanga kana wanyomva. Ora. Wabo ufuna kuti nchacho kutakati wete machibesi. Dikira ndiri mwachito ndiri nyabezi ndikuuza kuti izvi na izvi chita zvako kuti. Hanzi mirirai ndiri ng'anga ndinokuudza kuti izvi nezvi zvinomirira zvakati. Bhara kamisa. Pfekedze hembe. Cheze naye. Nditaure naye. Ngatomutsudzure. Iwe bora mako iwe uri fit ndiri fit asi gogogo. Bora mako zvamara. Kana una mukani ndiuraya. Tukawo kanzi seuka roni nharo ndiuraya ndido kuraya. Adzita rogogo. Hayi mukaona andakafizura pamuroyi kai. Ini ndakukomodza indikomodze. Hanzi ndakufizura ndakuwakomoka ndikomorewo toni. Kana uri fit ndikomodze. Hanzi kana uri muroyi ndiitewo Moya. Penango yeye anarimba ngazviti. Hanzi kana yeye akasimba ngaaite toni. Ine ndikuya gogogo Ngwemba. Hanzi yo ndiri kukutuka kuti chakuti chama yako Ngwemba. Penango na makani. Kana wine nharo. Apa ndikuona vantu varafriseri. Anango vantu so chitofyaki. Arafriseri adapaiwa na vantu wawira. Chengwe nanyiwe. Hanzi ndine vanhu vandiri kuona mukati memhuri kubvirana mabvuto vese ava vakaurayiwa nevaroyi vaviri vava. Iko zvino vana vese vana Kumbukani nana vese vari panapa nhamo nematambudziko zvari kusangana nazvo. Hanzi zviri kukonzereswa nevaroyi vava. Prescription. Ndiyani sei? Hanzi ndoda kuti mudaiso vazukuru sekuru Shiri. Kanyamani mukavafungaidza kuseri. Hanzi takurai muzukuru wena kuseri munomufungaidza. Anofa. Vomuuraya sekuru munhu. Iyo mangawa rondo rako. Iyo mangawa hanzi tera. Mana ujiro ya. Unoziyo unozobata. Unaona haitangani ya ufiti. Hanzi munoona zvikuru zvinoita nauye uroyi. Ine ndopairatu. Hanzi ini nasekuru Ndakakomera moyo midia dzachena zo. Munango ndamuuraya pana papa. Hayi ndakakuomera moyo ndokuuraya chokwadi masikati zuva rakacheka nyika mumwe munhu vakawanda vandikauraya pano padare. Robert ndipo kuraya mukazi wakantoka. Robert hanzi mukazi wamutoka ana kurayira. Ndokubona. Pamutare. Ndipo kumuuraya papa paraka. Hanzi handina kumuurayira panapa era. Ndatomuuraya papa chituno. Ndo paakaurayirwa. Permission yaje kuraya muroyi nayo.
Anzi permission mvumo yekura mroi sekuru anotenderwa. Chimutasa akadonhera kuti papa atiza kubva kusero. Atatawa chimutaso kutawa. Ndongani moza na waremba. Atatawa na garimoto kutaza kuramuka pamene pa. Bona imwe chete yo na waremba. Ana mware. Na ana mware pano waida kutiza. Mara adatawa na garamota. Aida kutiza ne mota pana pa mware. Sigaramba kuramuka. Pamene papo. Mara konza hapo. Kana inu kubacha kubatsika nemune. Iwo sekuru pa wakagadzira pano uraya wanotocha kubatsika. Ibaba ndo kubacha. Ibaba. Apa. Robani sekuru. Ndina pakonza padaipa vanhu uba. Ndina pagadzira baba asindotopachawo pakatoipa. Ibaba kindali ona kana kasokana nawo. Kindali mene ndidai konza. Anzi nharaunda iyo ili mwana chinotopacha. Wakapagadzira sekuru wanotopachawo baba. Right, itaso. Nekudaro ndoda kuti mudaizve vazukuru. Apa. Iko zvino vazukuru. Imwe vazukuru ndokonosere kuzabwera zakutandizana sero. Imi vazukuru makagara mudariro musimuka imo ende kuseri sekuru wachayo kubatsire kuseri koko matari. Munopinda matari. Era mutsari kugaza. Sumudza mwako vasimuke muende kuseri Douglas batsira. Iko zvino manyarara ka. Akutya. Mururu nemiridzo. Ayepa next. Chakwa vanyara. Ndobwera. Andouya ere. Ndobwera. Aba nifuna ngapo kala usero. Alapo uno. Alapo ngabwele ne. Emsukuru wacho ba. Na mzukuru wacho. Challenge gaino kuno.
Wabona nani? Azoe nani? Cheka orenzo kuma. Sister ndakuti. Wewe na sister. Ngoma. Azvanzi. Wewe ni angazi yako na mkoma wako. Hapa ni kanani kanani? Kama ngoja tu. Umoyo mrawili. Hapa ni kanani kanani tukuri kwa kanani akuiba kuronda kuronda. Bana fiti. Ade mungu iba kara, ade situ kwa tamani bwino. Ade ni kanani na komboni. Tokera sasa bana fiti arwili. Tamwini. Takana kana sekunda cheza dade nyu mkati mshanyu mune uroyo ulimo. Uroyo ukubatwa na komboni na Jane. Ndiani mnanonzi komboni? Baba wetu. Kwanonzi Jane. Ndimai guru. Mukoma wa mai. Hai ndo varoyi vari kukonzeresa namani matambudziko mukurarama kwenyu. Wamanzi wazovona. Hai ndo vari kukonzeresa kuti iwe mukomana urore vakadzi vasingagari pamba. Warora mukadzi waenda, urora mukadzi waenda. Urenda wakazangazi. Hanzi wakaita vakadzi vangani? Vaviri. Hai? Vaviri. Kamera kangana ndauda kutenga mkosi kangota ngwai. Hanzi kwa hapa ndikacherechedza ndikuona kwakatora kamukadzi kamunin'ina kemukadzi wako kuti chii chinoitika. Kana nawakati kande kuti wabereki wacho. Iwe. Abereki wacho zvakaitika pakudzokera kwemwana wavo wekutanga vaifunga kuti ndini ndiri kuita utsotsi. Akati kana ukatadza kudaro tichatsvaga uroyi, tatiri mukumwa doro. Tichimwa tese. Hanzi ndichakutsvagira uroyi kana ukatadza kudaro chitorako kana aripo wacho. Because muombe wacho anga atotiza akaenda kubasa kubulawa. Saka ndo pandakabva ndisara ndichitaura nemudiki kusvika ndatorawo mudiki. Mataura mudoro. Natezvaro. Wakabhijirana. Tozvara akati kana ukatadza kuuya kuzorora kumba kwangu ndichakutsvagira uroyi. Saka udacha uroyi. Saka wakatya uroyi. Hapa huyu komona Jane funa naona alibona. Hanzi munhu anonzi komboni munhu anonzi Jane ndo ada kuti wauye pano mudandiro rangu kwanisa kuparaza zvikwambo zvavo zvavanokushandisira kuzvidzorisa kufambira zvakanaka musagari zvakanaka mukatidzimba. Munokwanisa here kuya nakomboni naJane vanapa? Ndokwanisa noti komboni ndo anaifana ndauya naye akazotumawo. Anokona mwamteni. Hanzi endai munotora komboni auye pano. Padaenda isitata wanadika nzini ndimu wakuru mkudiwa. Ko Jane, hanzi kana masina kuna komboni munomutaurira kuti kwataenda kuti hanzi maita vana vadiki. Hatikwanise kubatsirai munonega endai munotora komboni naJane muuye navo pano ndokuende mberi kubatsirika manzwa zuva. Zvakanaka. Vananangodzerera chinchino muri kuyambiyangana shida la mara niendo kuwawa ate tsinu mulo wacho atitore muntu anofuna kuona pakune mboba atinizikadema titabea Pane munhu anonzi Lizikadema. Sumuka waya upinde mudani yotitaurira. Miende kudala. Amakuba kusei. Apa tofani wana kanena wewe hapo kwela ba. Bazindishika kumambo. Ate bana fita mfuna likwele bana bejobe. Zvakanaka sekundachereza dare rako muzukuru. Wakamboya kare mudare rangu kumashuro. Panapa tikakubatsirai pamusoro peurongwa wanga ukabatwa nevabereki mukati memusha. Ndakabvisa zvishiri zvababa wako pano. Asi nhasi uno ndiri kuona nhamo nematambudziko pauri hazvisi kupera. Ndaona waita dambudziko reruoko uchiwacha, ruoko rikakurwadza. Ndikaona zvekare ukaita dambudziko regumbo, gumbo rikakurwadza. Ndikaona zvekare waenda kumusha. Wakubva kumusha ukanosvika kubasa, kuna basa rinopera ukadziri kwababa. Asi dare rangu riri kunditaura kuti pane muroyi mhani asara mumwe chete achiri neuroyi uri kunetsa pauri. Hanzi Ekineti Mudimu. Ndiani? Ndamai nini sekuru. Ari kupi? Vari kuHurungwe ikoko vakaramba kuuya even patikaenda kwamambo kwacho. Saka ndichizobva kwamambo. Ruoko rwakabva. Ekineti. Vari kuti ngafe sunzai maoko. Zvakavaita uyu sekuru adzani Kwemba. Kwemba ngapa
vari kuti timuregerere tingoparadza zvikwambo zvake sunzai maoko. ngaite rest in peace sekuru. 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 Chichemo changu ndikudai sekuru. Ndikukumbira. Ndingade ndaita suicide sekuru but ndinokuda kuti ndaona imi. Ndikunzwa ndakasimba. Because even hama dzese sekuru. Hapana ari kumira neni. Ndiri one padare irori. Vaningina vese sekuru inyaya yevana yakandirwadza. Ndakanyorwadziwa. Ndizvo ndaifunga. Because ndiripo inosazouraya. Ana sekuru ndiripo usazouraya. Usazouraya wapa oshia ndeapo. Anowazouraya wafira mahara. Ndinoziva kuti munomira neni. Ini kana ndiripo unomira neni. Hanzi ini kana ndiripo ndichamira newe. Ndizvozvo sekuru. Ropo mushonga dauna tijese. Andoda kupiwa mushonga kusengu saka enda kusengu. Alright sekuru. Hanzi pagirazi rangu paribuda zita rinoti John Gwidibira. Pane mwana John Gwidibira here mana? Kana pari pedu zaona mangwana. Kana pasina takuvhara matare tokura mangwana. Gana akoba. Auya wega here. Auya wega here mwana. Ndauya naye na baba vake vari panapa. Saka vada kuchiedzwa baba. Baba John vari. Hapa nikangana ngani ya kupembeza moyo bana tudu ya kuipa tezu mbozi. Chapia kia na jona akundo uruka chamundo tetrisi. Zese zuri tunano kupembele pasi paziko. Chao imwe tunano kufiti mureke zuri muda tunano kuzadziwa. Hanzi na sekunda cheza dare ndaona paita mweya wengozi uripo kunesa pamwana anonzi John. Ngozi iyi murunamiridzo. Asi dare renyu ndichiri cherechedza risidare idzva. Makambouya pano padare pangu baba wemwana ari kurwara vasipo ndikati ngavauye. Ko baba anzi chii chakapa kuti mhuri iuye yoga imi muchisara? Handichagari nemhuri. Baba anzi chii chakapa kuti muuye kumatare, mhuri iuye kumatare muchisara? Handigari nawo ba. Rakatana na mukazi. Wakarora mumwe mukazi? Handina. Ugara nani? Urikugara nani? Ndega. Utamonyona? Hanzi saka uri kugara usingaito mukazi here mumba? Hayi. Ita manja. Hanzi kana usina mukazi ka uri kuita mukazi maoko here. Ndege baba. Obana. Maserangeri wawa ega handi baba tinongoonana mumastreets hatingaonesi. Ndibaba. Ndibaba kwandiriwo handingavasiya. Apa nevana zvidzitikane pana mwanga vana negozi yomumerikosi. Hanzi pane mweya wengozi wandiri kuona urimo mukati memhuri yako yomubaba wemhuri wazvinzwa here? Hanzi mweya wengozi ndiri kuona ingozi yakaparwa nemunhu anonzi John. Baba wako naWere naMoses ndo vanhu vakapara ngozi iyi. Wazvinzwa musukuru? Ndo mhepo iri kunetsa pamwana wako ingozi yakaparwa nevabereki vako. Ndiani ani wako vano? Ndibaba nana baba mudiki. Hanzi ndivo vakapara ngozi iri kukonzeresa mwana kuti aite zvaari kuita. Wazvinzwa? Sanga nini kwa hivyo tunani kwanza ite minetani. Utate matenda amare zeseni.
saka wagona kuuya kwawaita dare iri tanga tisingakwanisi kuritakura iwewe sababa wemwana usipo. Saka zvawauya kudai ndinokugamuchira mukati mematare yangu, ndichakuda kuseru kuti tibatsirane tipedzise kukurukura nhoroondo iripo, tione kuti tingarape sei mwana uyu, kuti mhepo iri kunetsa paari mwana uyu itaramuke, mwana aite zvakanaka. Wapanzwa muzukuru? Zvakanaka. Hapo chitoferi ndifuna kupita naye utsogolo ndadzudza mali tizaona kuti tikashoketana ade kararanda kangamatitane mumuni. Zvakanaka. Pane urombwa hwakasiya hwakabatwa zvekare nababa vako, ndiye kusaka uchiona nhasi uno mwana uyu kana mhepo yabata paari inotaura kuti anoda kuti agare muimba ikasiyiwa nani nababa vako. Pane mishonga yakasiya mukati medzinza zvekare ine chekuita nemwana uyu, saka mishonga inoti tanga yaparadza. Kana yaparadza tozopfuurira mberi kuchizodzima mhepo iri pamwana ndokuti mwana uyu arapike. Wazvizwa muzukuru? Zvakanaka. Apa kwasara vantu vaviri vatatu, ndikamenya vantuwa mese muzapita chipata ndodo iyi zvipita mese ndikutudzorera tenga kutwara lero matenda chani chani mweseni makwata mapore pano kubwere chipata ndodo. Chasara ndiri kuda kuita matare evanhu emhuri mbiri kana nhatu. Kana ndapedza tichazokoka imese vazukuru vangu muri pano, muchazodarika muchibata tsvimbo yangu panapa muchibuda, ndokusunungurai kuti mangwana tozobuda mberi nematare. Mamagazi sekusanda kumbosununguka. Ndikapata ndodo andikala kumbosununguka ndakatera. Hati kana vazobata tsvimbo yangu vazukuru Sekutinegere timbosununguka. Amena anampepa kuti achasunungira kuti. Kanonzi ani kusari Mwemba. Mwemba.
and more stories. Tune in to Zim Newsbeat TV.